Mama, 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 imi mama, ndiri kamufunzo mbijana momusi, pane zvakonzwa kuchoro. Icho kwadere mama, kuti saka imi murikungotambira ma US kawani mama. Shua shua here, mungotambira ma US kawani gore reza kuti inga 12 months dzese, motambira kawani ma US. Saka imi muchandipo ma US here manje. Manje imi kana muchitambira kawani ma US, saka imi mungotaura kuti muchangondipa ma US pa Christmas. January todzokera futi kuma bondi. Moms and sadar wounds. Shrodo every month.